Ndichikutambirai zvekare pano paTirari 263. Kana iri first time yako kusvika pano pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotina on the notification bell. Kana iri nguva yako yekutanga kusvika panapa, gara wafollowa usazosarire pama-updates atinodzoka nawo nguva inotevera. Uyezve malikes enyu akanyanya kukosha zvikuru, zvinobatsira kuti video rinenge ringe richifambiswa kune avo vanenge vasatoona this video vanova vachibatsirikana. Video randaino zvinomuzuva ranhasi ividhio revanhu vakasangana nemapfupa emunhu akafa. Vasangana nemapfupa aya vachienda kunotsvaga mazhanje musango, ndo pavakasanganidzana nemapfupa emunhu. Mapfupa aya panga pane hembe dzanga dzamadhende dzinoratidza kuti ndo hembe dzaaipfeka, asi muonero wavakazviita kana kamutauriro kavanga vachiita, vanga vachipawo pfungwa yekuti munhu uyu zvimwe anogona kudaro anga akarasika njere, semaonero avanga vachiita pavidhio. Kuti muonero wamuchaita vidhio iri, ndinokumbura kuti sepfungwa dzedu titaure zvatinofunga mucomment section pamusoro pevidhio iri. Zvandakuita munguva inoyi ndakukusiyai muchiona vidhio. Much love. Tiri muno mugrazing, tanga tichienda kumazhanje. Tine munhu watiri kuona maskeleton ake nembasha dzake idzi. Tiri muno mugrazing, tanga tichienda kumazhanje. Tine munhu watiri kuona maskeleton ake nembasha dzake idzi. Maskeleton. Ndifambe muone musoro wake kwandauona. Idzi ndidzo mbasha dzake idzi. Idzi. Kunge munhu airatidza kuti anenge anorasika njere here kana aipenga here. Asatange munhu akatodyiwa nembwa. Idzi mbasha dzake dzanga ari munhu wechirume. Idzi. Iri ndiro denya rake. Iri. Muno mugrazing munamba 2. Munamba 2. Ndiro denya rake, ndo musoro wake uyu. Akaratidza kuti hana nguva refu munhu uyu, achiratidza kuti akaparara. Vabe. Uyu munhu akaparara. Uyu unenge muhwezva waratidza kuti aidhonzwa here nembwa. Pakapfumba pamuri kuona apa. Munhu akuratidza kuti akafira apa. Munhu uyu akafira apa. Asi ari kuratidza kuti munhu uyu akazvisungirira mumuti uyu. Muti wacho une gavi iri. Iri gavi rakasvika pakudambuka iri. Mugrazing munamba 2. Munhu uyu akazvisungirira pakafira pacho ndipapa pamuri kuona apa. Rimwe gavi racho iri nemamapfupa ake ndo paakafira.